The Zimbabwe National Army ZNA has announced the death of Major General retired Solomon Siziva, raising further speculation about the spate of deaths among senior military officials linked to Vice President Constantino Chiwenga. Sarabina mashoko anobuda achibva kuZNA aiwa achianonza kufa kwavamwe major panapa vanhu vakunyatsokuona kuti aiwa zvakunyatsokuwedzera matensions aripo nokufungirwa kuri kuitwa nevanhu zvinzi aiwa matensions ari pakati pemutongi wenyika navice president Constantino Chiwenga awadzana kuwesend. Sarabina mashoko amudanirwa panapa nobo subscribe like on the bell icon. Tipina kana kuvanirwa kuchinzi Major General Siziva passed away early this morning at KG6 Hospital in Harare after a protracted battle with cancer. He was 67. In a statement, ZNA Deputy Director of Public Relations, Lieutenant Colonel Tichafa Mongofa, expressed condolences. It is with heavy heart that the Zimbabwe National Army announces the passing of Major General retired Solomon Siziva this morning at Josiah Magama Tongogara Barracks, Kembu Hospital in Harare. Mourners are gathered at Facility to Bulawayo Drive, Teleren, Bulawayo, and funeral arrangements will be announced in due course. Major General Siziva's death adds to the growing list of high-ranking military officials who have died under unclear or contentious circumstances since President Emmerson Mnangagwa's rise to power through military coup in 2017. Mashoko panapa tonoti aiwa kushaika kwaita this Major General panapa vanhu zvatiwedzera kuti varambe vachiona kuti aiwa magenerals ari kuramba achingoendeswa kana achingofa zviri mysterious zvinotoshamisa zvisingatombozivikanwa kuti zvabva nekupi. Aiwa zvinyatsowedzera aiwa that belief iriko yekuti aiwa magenerals esara akaindira VP Chiwenga panguva ino vari kungoendeswa. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Nakumesection medu subscribe like chatonga bell icon.